Mhuri yeZimbabwe vakadzingwa mukukwidza musarudzo dzemutungamiri wenyika muna 2023. VaSERIOUS Kasukuere vanoti kuuya kwavo kuzotora masimba kubva kumutungamiri wenyika vaimasondamudzo Mnangagwa hakuna kumira zvakanaka. Aiwa, ndo patinokuti kana watanga kuona mavidhiosi edu chibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon tambochiona maupdates atinokupa pano paZim New Live YTS. Aiwa, mhuri yeZimbabwe vaSERIOUS Kasukuere vanodzoka vachiti aiwa ndoda kutorera mutungamiri wenyika vaimasondamudzo Mnangagwa masimba ndinoda kupapinda pachigaro. Saka tiri kuona kuti ivo vanonzi the return of Kasukuere aimbova national political commissar weZANU-PF akati aiwa handimisike kuburikidza nerimwe rematwitter handle ravo vanouya vanoti SERIOUS Kasukuere haaputsike havagoni kumisa zviri kuuya. Vanodaro chikwata chavo chakaramba chichiti tinoda SERIOUS Kasukuere kuti adzoke muZimbabwe as soon as possible, ndiyega anogona kutibatanidza. Saka ndo mashoko avanonyora patwitter handle vachiti aiwa kudzoka kwangu hakumisike nyangwe makanditadzisa kuti ndikwanise kukwikwiza mugore ra2023 asi ndiri kudzoka ndini ndinogona kuuya ndichikubatanidza, ndini ndinogona kuuya ndichisachenji nyika yeZimbabwe. Saka ndozviri kuuya zvakanyogwa mubepa nhau. Saka ndo patinokuti mhuri yeZimbabwe uyai mutudze kuti munofunga kuti kudii pamusoro pekudzoka kwaSERIOUS Kasukuere uyo ari kuti ndiri kudzoka kuda kuuya kuzokukwidza nemutungamiri wenyika vaimasondamudzo Mnangagwa. Kupfurikidza ipinda comment section medu muchitipa maonero enyu munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Aiwa, muchilike kusubscribe nekutina on the bell icon kuti muchiona maupdates atinokupai pano paZim New Live.